Yes, senzeni. Sei. Uri kufamba sei kune idzo bhutsi dzakanaka kudai so? Akadzijaira zvedu. Apa unodzijaira apa waisa sokisi pamusoro pebhutsi rakanaka kudai? Ndikura kuona masokisi. Mama yasokisi. Apa wakachena zvisingaiti apa waisa zidhirezi pamusoro, zitirauzi. Newe senzeni. Zidhirezi nechiarungu ndoida nacho muguva ichi. Handichisii. Kochi wigi apa nemachenera akaita wigi yacho manakira yakaita newe waipfeka zvakashata kudai so senzeni ndishatisa imi. Hayi usete senge munhu asina kwana iwe. Brazilian nebhutsi dzakanaka idzi. Dzingana nyuwani zvedu. Kanda dzikaramba dzichindigwadza wafamba nadzo ndonogura ichi. Mundapezere kugwisa bhutsi. Zoita zvivasandiro. Senzeni unozviregerera iwe. Apa zvinhu zvaunopfeka zvinodhura tesa wigi wakapfeka iyi. Brazilian. Apa ukupfeka wakaiisa mumaziso chaimo apa wapfeka dzokisi nenhangirike. Ndakaifana nainini wangu. Vakavigigwa nevanhu vekuendless beauty. Vanhu vekuendless beauty vanototora zvinhu zvavo ndizvakundibva izvi. Neshambidzi. But iwe ndovakuzvishatisa manje mapfekero akuzviti. Endless beauty ka. Vanotengesa shangu, vanotengesa bhutsu, vanotengesa mabrazilian. Brazil. Vanotengesa mabrazilian. Asi uchena wakachena wanaike zvino zvazomecha manje. Nehembe dzevana vano. Nehembe. Iri chemaruva ichi ndechevarungu zveshe. Saka varungu ucharumwa nenyuchi. Ndichatisa imi ndetapfeka yakadai imi. Ndozondozoita zvakanaka. Takaita chikepesi. Iwe senzeni usada kuti sekeswa zvigo. Amundere ramba dzano endless beauty. Ndodzida. Ndotengesa hembe dzevana, hembe dzevanhu vakuru, zvinhu zvema-electronics. Ndakaudziva nemawigi neshangu dzakanaka ndokandakapiwa idzi. Gura utorandezo ugure chidodoma ichi. Chemasenzuro. Chadzigura. Uchadonha? Handidoni. Uyazotora mbezo ndikugurire.